Maduka chere mabuja tiri kuuya nonhau dzomanhoko dzozuva rochinomwe mwedzi uno wazvita. Nyasi tiri kunyara nozvabuditsiwa kuti kwai kwedunhu redu rino remashonaland mabuda zuva ndio rikunyanya varume vari kuita basa rokukuba vanamai. Zvinotorwadza nokuti ipapa kwai mumajeremo mutorino anosvika 445 ovarume wakaisiwa gore rino basi nonyaya yekukuba vakadzi. Toti pasino tsika iyi yakanyangaritsa. Tatiti kungwadzei mabi angu kuno mutemo wakapinda mutsvayu wakapinda mwedzi uno woCyber Protection Act. Izvozvi uri kutoreketa kuti munhu anondotumira tuntu bebasa nokuita manyongori pabodzi nokuda kuparadzadzisa zvinhu zvevanhu nokuita zvimwe zvinhu zvokuti hurumende ikandoti iwewe waita mutsepwede wakutopinziwa mushishi. Tinangwarira tiende kowerenga mutemo uyu tizive zvatinofanira kureketa nezvasingafaniri kureketa kuitira kuti tireke kugopinziwa pakanyangaritsa nevakuru vehurumende. Hurumende yagoti iyo zvikoro zvichavhurwa kusvikira zuva rochi19 mwedzi uno. Ipapa pakatoita kunyangarisa chaipo nokuti vazhinji vanga vari bozviringira kuti ichasvika mberi kwakadando wakavhura. Kambani yeZBC kwai yagonziyo yagovhura zvimwe zviteshi chivhitivhiti pabodzipo nozvoredhiyo. Kwai ipapa wagoisa zviteshi zvinosvika 20 chaizvo, asi paribo zvizhinji zvati zvazikana kana iwo waribe zvinhu zvawareketa vanhu vari kundoitawo havo zvokutamba nozvivhitivhiti ndo vari kuboyana nazvo. Kwaino bazi rinoringa nozvo mutengo peturu rozera waita magaraji anosvika 51 ari kunziyo ndo achanga achitengesa peturu mumari yomunyika. Mamwe ese kwai anenge ari kundotengesa naiyo mayusawa. Ipapa dziri kutengesa peturu nomari yomunodzo dzatoita kunyangariwa nomitsara yakatoita kurepa chaipo zvokutoti unosaya kuti kohokonai zviri kudandi. Idi tinoramba tichindoisiwa chamutengure chikutenderera chinhu chibodzi chiramba chibenhuka pokare. Tabenhuka pokare pokuita mitsara yakanyanya kurepa pam. Kuna vamwe vari kugoreketa kuti kwai kuna vakuru vemasoja vari kuita ndio waridzi wenzvimbo dziri kufanira kugara vanhu vari kunzi vagopinda mumugarandega vanenge vauya kubva kunze kwenyika, zvokutoti zviri kubva zvaningisika pachena kuti sei zvinhu zvakaitiwa makuno zviribe kana kumbomirirwawo kana kuti vanhu vambofunge nezvazvo. Ipapa zviri kuratidza kuti vakuru vemasojawo vano nzvimbo dzinosvika 10 chaidzo dziripo dzino mazita avo okutoti ivo ndo vanenge vari kutora mariyo. Idi zvavo vakatoita kunadzirira homwe dzavo ndokukama mukaka wakakura kare kawo. Kwai nyaya yange iri kuda mhosva yomutongi guva mombe kwai yatadza kuenderera mberi nokuti vanhu vese vanga vachifanira kureketa kuti akaita zvisina basa waribe kuzviita. Ipapa unotosaya kuti kohokonai zviri kudare ticharamba tichiringa hedu kozvinoperera ticharamba tichikunyepai. Ichokwadi pagoisiwa mari nohurumende pachinzi igopuwe wabasa wehurumende yobhonasi zvakatoita kunyangaritsa chaiko nokutoti ipapa mabhengi anenge POSB nana Agribank akatoita kunyangariwa nevanhu vakandomira mutsara, vamwe vari kuita kurarirapo zviri kutoita kuhwadza. Idi tabenhuka pokare kumakore ana gono chaiwo. Idi paribe kwatiri kuenda sonyika kana zvikaramba zvakadandi. Nyasi mari yokunze kwenyika inge iri kutengiwa nomadhora 100 anomasendi 63. Ipapa nyasi kwapuwa mamirioni anosvika 40 omari yokuAmerika. Kwai chiitiko changa chida kuitika kuJoburg
annual jobbek shutdown changa chida kuenda kuridziwa naWingidi kwai chichiribe kana chiri kuitika. Ipapa kwai chichagoitiwa musi wa17 mwedzi uno, asi isu tiri kutoringira hedu kuti panenge paribe zvichaitika, nokuti ipapa mazuva acho tiri kuringira kuti kunenge kwaisiwa mupfigwa wakati simbei nawa17 wokuita kudekadza kutekairako chirwere chodzihwa mupengo charamba tichiringa tigokunyepai kana zvikagoitika. Tiri kufara nyasi kuti kwai wanoita zvokubhagucha chidiki wekwedu wanga wari kuResotho uko wakumbana nomenduro dzinosvika 5 chaidzo. Toramba tichitenda izvi tichiti dai zvaenderera mberi tirambe tichienderera tichigobudirirawo kune zvakadari. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyasi dare roparamende muSouth Africa ratadza kupasisa mutemo wokuti wachinje wagone kutora ivhu kubva kuwachena. Ipapa watadza kuzviita izvi nokuti wamwe webato reANC wanga wari wekupinda mudaremo pabodzi nokuti wamwe weEFF pabodzi neweATM wanga wari kuda kuti ivhuro rigotorwa paribe kubhadharwa mari zvatakaita zviya, asi zvabva zvaramba. Ipapa wazhinji wagototi goringai muone mari yomuSouth Africa ichatokwira kubva pairi nonyaya yekuti zvakatadza kuitika izvi, asi dai zvandoitika basi aiwa yaibva yatoita kuumburuka chaiko zvokutoti yainge yakutorwadza. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichienda sei ipapo. wa17 wagonyora padandemutande wari kupaumba kurwadziwa nokupotsa watukirira chaiko nyika dzakapfumadzi kuti dziri kuita zvinhu zvakanyangaritsa nokuramba dzichiti vanhu vari kubva nyika dzekunoku waisiwe pamugarandega wakasimba. Tiri kurwadziwa kuti kwaiwa namai nowabvana wokuMozambique kudzauruka uku kuri kuitiwa hondo yevanhu vari kupandukawa vari kuramba vachindoisiwa nzvimbo dzavari kuenda kobhinyiwa. Idi zvakatooma dai wakuru wehurumende wagowabatsirawo kuti zvireke kugoramba zvidandi. KuBurundi kwaigweta mwoto wagwarasha vanhu vanga vari mujeri vanosvika 40 chaiwo. Zviri kutorwadza izvi. Tiri kuramba tindoti mweya yavo izorore murugare paribe agoziva kuti mwoto uyu watanda sei kana kuti zvambotekaira sei. Charamba tigotetekera zvizere kuti zvinenge zvichiburika chere. KuUAE vari kuita kufara izvezvi waKristu pabodzi nevamwe vanhu vokune dzimwe nyika vanosenza ikweyo, nokuti ipapa waakutandawo kubva kuzuva rokutanda rogore rinouya svondo ravo rokushanda raakutandawo musi womuvhuro kusvikirawo musi wechishanu. Kupera kwesondoku kwandofanana nevanhu vese vese. Idi zvakatonaka izvi. Takadaro zvedu tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.